Hello family, munofara here kwese kwamuri. Chinhu chinonzi accident guys, kachinhu chinorwadza. Kuti wotongonzwa kuti ningatotsikwa nemota atoshayikira pasport. Guys, hazvibudi mushi. Zvinhu zvinorwadza chaiko chaiko. Pane nyaya yaenda nayo panapa yemukomana ane makore 14 akatsikwa nemota akafira panzvimbo. Guys, nyaya yachona yakamira yakadai. Hanzi mukomana ane makore 14 ekuberekwa kwamarange akafa mushure mekutsikwa nemotokari yeHonda Fit yaimhanya zvakanyanyisa. Inspector Lakson Chananda vakasunga muchairi wemota iyi anoitwa Patrick Masiyakudya 43 wekwagimboki kudanga mvura. Blessing Musarurwa wekumusa village munzvimbo yaSabhuku Marange aitamba neshamwari dzake apo akarohwa nemotokari yeHonda Fit akakuvara mumusoro achibva afira ipapo. Chiitiko ichi chakaitika kuShavambiri Business Center. Inspector Chandanda vakakurudzira vachairi kuti vachenjerere zvakanyanya kunyanya pavanochaira munzvimbo dzavanowanzotambira. Guys, ndingokurudzirawo vabereki kuti tisarega vana vachitambirawo mumarodhi, because chero mwana ari kuright side akatsikwa neaccident, akatsikwa nemota, hazvizotombooneki kuti mwana anga ari kuright side. Mwana anenge atoenda atoshaya. Saka nevatyairiwo musamanyisawo dzimotokari kana maonawo kuti nzvimbo iyi inofambawo vana. Saka guys, ndonyaya ndangoenda nichingoti mungonzwawo zviri kuitika kuti maaccident awa accident inorwadza zvayo kudii, kutsikwa wotongofa papo. Apa mwana anenge ari mutano akasimba ongofa. Guys, hazvinhu zvinorwadza. Ndonyaya ndangoenda nayo guys, nichiti mungonzwawo. Ndichitenda vese vakasubscribe to this channel. Nevasati guys, nichiti hapana chekumirira. Subscribe tifambirane pamwe chete. Pasina imi guys, ine handipo. Saka ndikuda support yenyu. Musakanganwa kutenda notification bell kuitira pese pano upload latest video. Guys, hamuzodarikirwi nekukomendawo macomments nekulike. Uyezve tine WhatsApp group ratinaro. Kune sanoda kupinda mugroup nekuzoisirwa mavideo mamwe atinenge tinawo. Munongoisa munongondi inboxa kuWhatsApp. Munongotora nhamba dzandenge ndakapinda kumacomments uko mondi inbox. Thank you guys, ndonyaya ndangoya nayo.